Ndiko zvine zviwaren hills yese yazara kuti pa. Hatina kana one guva remunhu akafanira nokugeza. Indawo chichika mvura zvakadaro iwe. Naita kugumwa nomurume kunzi mageza here. Ipapa mutaundi kune tusikana tunogedaira. Kanofamba nemhepo yehwema kachipfuura nekoko unokanzwa kuti ako. Iwe uchinowa dikita nere mwedzi wakapera nere gore rakapera. Mukanwa umu miriwo yakadyiwa mwedzi wapera nesvondo rati unoona makarembera chakati necha unotsvaga zvese kuita mupandiri chaimo muri mukanwa get away mhane ndaunogeza mukanwa ume munoti netsa nokunamatira mufundisi Dinamatireo, murume wangu kumba kuizvosva hachadzoki. Haora tiregatise munamato. Kusumudza maoko kudai so. Hapwa iri rinenge dendere renjiva. Manje hatichanamata gore rino. Tengai reza endai munogera uko. Anomirira izvozvi izvi ndiani izvi. Pamberi nomucheno vanamai. Pamberi nokupfeka vanamai. Hareruya. Tinoda kunamatirawo zvimwe. Panoda kugezwa ngapagezwe. Panoda kupfekwa ngapapfekwe. Panoda kubikwa ngapadini ngapabikwe zve. Tinamatire minana yevakaremara. 11 months.